I opened the first live and people they were complaining but they are not hearing me. So now I don't know if you can hear me. Now I don't know man if you can hear me. But anyways guys, I'm wearing a one time driving school t-shirt. I got it when I took my lessons in Yano. Make sure you go check it out, driving school one time in Las Vegas. They call it machine. So the last time I bought that at the side, let me go to the side. This time. Okay. My other music, I don't know some copyright. I don't know if Murungo or Ambo, there's my music. What is a platform back. Yes, guys, are we out here? I don't know. Yes, we can hear you now. Okay. Now that you can hear me, one banguel on the Tamani on Hal, Sunny Morris, and Tamion as Namari. Yes, Medasama, Kedimono, Chenga Saza, Pasipana. Understand? What's my fair? Ascara. Mesaza. Renechi. Armaji. Ko asiri ma beef bones. Angor ma beef just. Mnayo. Ruida Mari. Wadi press. Ndebze. Pare $50. Muno panika Fanta. We can hear you. Okay, Agaraba continues by my Shrinan. If you can hear me, shout out. This is your beef in my page. Kana high freeze. When I freeze. And the people high freeze. Alright, Dinan Madia Mana Boy, Muruda says, Monpema de Dias. I'm running out of coin. They praise Wagwan. So this way, boy, Murufare. Say. Who is there? This is the Murgona Muripi. Munani, Murida Muriko. Hi, Wagwan. Addis Barry. One watch Murida say, guys, it's gonna pass the guys. Those wanna know the location. Let me wipe my camera. Okay. Those wanna know the location, yeah, out here. So guys, tell me where you're watching from. And I'll give you a shout out right now. Right now. Where are you watching from? Watching from Dublin. Where is Dublin? Kuchandoko. Watching from Australia. Wagwan. Tadisa Mangoma. Muripopa, Australia. Oh. One thing that I noticed is my fans are machine. Oh, thank you. Okay. Don't get so more. Alright. Thank you. Okay. I'm watching from Joburg. Madiba Joseph. Give my oku. The ones who know Garanga Mutaka get Garaba Gibliga. Paraba Ruto, Agaraba. Our Bondo and I. So, I bought the most famous meal. They call it high freeze. High freeze. Do you see it? Okay. Let's get into my car. Okay guys, mira mpine mkaduno tinyaso communicator. Tinyaso taura wanu wangu. Okay. Right, napinda. Ishara sama super. Alright. What's happening? Mati. Gen bazi ka light ano bagera. Yeah, alright, anzishi. Inanda papi watching from that Nagumira papi. Watching from Joburg. To garapa bo mweso ndona. Bozi nkamota kashuna. Kanothenga mina. Mendrere ze phone yang panapa. Okay. Yeah, Anzi, watching from Joburg. Shout out to you, Dorothy. Masamba watching from Botswana, Madipa Botswana. Anzirim Island. Island Ireland. Island. Okay. Shout out Gorigo. Watching from Cape Town. Anziko pama Jogi pa Kapa pa Maida Seap. Watching from America. Boy Rapo. Watching from Korea. Saka vanesa kuchanda hapa. Parusha kana munhu wanere anovoto praise genduga dzire visa kana ndongondirora all right. Guys, which got the best meal? Let me test.
This is nice. I don't want to lie. They call it high freeze. Tell me down in the comment section if you know high freeze. Kwa America, shout out to you. Ku South Korea. Kuna go Ireland, kana go Ireland. Kuna go chi. Tell me down in the comment section. I don't know do we go sell the price. Don't talk about that. Ndoda. Ndonya zakanaka ke. I don't know then. Ndonya za toda kunzweza. Dorida. Chero kugeza machembere soka ndizo. I know some go to one war kunzero. I was watching from Kenya. Shout out to you, Kenya. Am I going to topic again? Bokuzai. Yeah. How much is your lunch? I like this question. This one, I don't know what you. Did you drive a Dorida? Arakanakizero. License repo. Valid passport repo. GPA. And how much is your lunch? This lunch is not lunch and dojika. This one is costing just komatsito amana oneso ndakuona. Asuzori matsito ya bampoto yakaroti vabata nemaoko avane. China yemukionere. Asizi ruoko rwemunhu. Meno. Pamwe munhu ngatombodya wachikwenya magaro ombobika sadza rangu. Anzi siya. Rekudrive ndorida. Handiwo zvangu manje. Hanzi iyo how much is it? This one is costing $50. Sanabusa pondo. And then manatenga nika fanda kana. Did you see it? Do you understand? $50 only. And then Cape Town, wara mugupo Cape Town. Salam zore zamana chavozia timbozia. And visa and it. Yeah, but one point. And Zarantina and Cambosi. Do you have a girlfriend? Deny. Let them watch it. I know that Gebari comes Kanoch. Nagamuzoro Rangola Kawansa. Uriwega or Quanis. Nagamuzuru Garno Gurimir. Sagata, okay, did him off. We can get mine in. Baby. I don't remember. I don't know if you pick it or remember again. Go to star. Remember on the ship. I don't remember, but I remember. Wow. Sapana no number mari monthly is going to shout out to you, cannot remember. And the mining foot. I want to read that. Young worry who gets a makule. I record the and here. What happened to break and what happened to break couples for a living? Oh, the thing is like the cameraman. You understand? The cameraman I don't know what camera when doing my couples could there. Who break a relationship sir. The cameraman and also getting my couples a good break. I should only cutlery. Sadro cutlery. This was love there. As we own the one in it. Good Cape Town. Good Cape Town do kwang chechekwe. Good Cape Town do kwang and uzia ndegara pa opposite pa KFC ba flat red grey. Anzi mama Oscar Boxbag. Oh, I was meant up with you. Diwere. Madiba Boxbag up. Aba Boxbag ndo pada sungete ndata ko garam Boxbag chako pina South Africa. Pano ngono bwera nyek tono ranje. But I love Boxbag. Ndo yes. Hi, how are you? Oh, yeah. Mursei, YouTube nyaka nyuro nezitaka. Nanda to show ndiani. Mursei, kurisei kwa muri gogo. Ama ndipewa kama topics. High life with Sarah.
Did you say, what's up, TK? Boy, Raman. Movie, that's it. Boy, Raman, do the topics with Ramana. Do it, say. And you just go and ask random people must park and say, we don't get a couple interview. Yeah, I can do that, but I can't do it because I didn't talk about the mic. But it's not about fire. I need a cameraman. I read the cameraman now. I feel with the cameraman now. I allowed to set up friend. I can go away. Praise more, my dear. Ninzibo. Guys, pana data kana ningirwa ndipiwa makoni nda ideas amana. Do guy kuti I sneaked into use it. Ndira kusneaka mu use it. Do make sure nda attend a lecture. Ndoenda kuma dome kwawo kwegwe. Kana anybody in school. But man, I can't do content yoga. Kana ndisina cameraman man. Those ones. I need the cameraman. So what the worst experience you have experienced in Zim so far? The West. Yeah, what was the good experience? Because being in Zim Machuna is the West. Guys, the way I do shika for a cocoa mazunangu. Magadi and took me out. Hekatora baby. Takto tenga them body in plastic takto skoma tenga and agu yakanyura master ya wengi ni ma excel. Tia the therapist madi aba man. So mana matweta se mana. Ma content creators. Nibo good heartbreak yana kambo ise. Kembo good heartbreak. So tange manu zen comment section. Mda kuzwe. Ando kuzai. Yo. I mean, my China are some love there. Sending love to you too. Okay. Get good zego in the South Africa. I think I should go Saka in yo. Kuzoshikandi zoge ku Zimbabwe. Mda kunzwele. One train ngawati tell us. Tabling comment section. Kuti tiuze muri 10. And then dokuze kuda kwenda kwarakera South Africa. Gwara wanoite koko. In fact, let me tell you how I met Kimenchanak. Tablis comment section. 110 gaba confirm ndukuze. 1 2 8 left. 8 left. 7 left. Sorry. Ande nacho. Tuesday. Apana wasina kuinzwa. Okay. So, what happens is like I went to South Africa, right? And then South Africa, I stayed there for like a lot of months. Can I get a lot of months here? So when I was South Africa, when I was still in Joburg, South Africa. South Africa, I got the excitement to Andrepa Josa. You know, IG post, Facebook post, no way I want to do. And then Pakaska as Watuza, Musa is going. Some was going. Do the conversation I'm down. And against way. Go message him down way. Tell me go message him down way. Well, I would against. Okay. I can't tell you then. Snooze, I'm down way. And tell us. Tell me I'm down way. I'm telling them that who's going now, man. I'm going to go to the house. Don't continue. But I'm not going to
and that one. Okay, so what happened is ndakaenda ku-SA endaenda ku-SA ka anditiudza ke ndikuzive ndakanetseka nebasa zekuti in the west parties ka okay ngenyari nyewe okay ndakanetsekana nebasa to the extent yekuti ndakatanga kufamba macompanies ndichikumbira macompanies kuti nhaimi ndinetiko praise makara ndiri kukumbirawo mundi employewo kana mandi employawo ndinokushandirai zvangu mahara kuti ndiwane experience mahara. Imagine extend yekuti ndosvika pacompany ka offer kuti ndira kushanda mahara ndikonzoo ndiri kuenda kubasa. And guess what, even company yakandi employer kundishande mahara ndakaishaya. And I was like ndokujoza kwachiro ndabva ndawana first job rangu rekupukuta mota anomboshanda kana 3-4 days mandasiya. Chibva ndawana basa remurestaurant umaisapo wapay, we were just getting 50 rand. And I dislike watching people eat on swim. It's gross. Just go my friend. And wanyasoona kuti brands eating junk food wabva wauya saka uda kuti iyo samario inodondita malotiwo sadorega kudyere but the title yakuudza kuti buying street food ndozvimwe zvinhu zvandira kutaura mana ndozvimwe zvandichada kukutsura izvozvo. Alright, ngenimboisa sadza rachina pasaidi panapa. You know what guys, ndikaposta mavideos angu panapa ndikauya ndikakuudzai nyaya dzangu or whatever that is happening to my life, ukada kuuya panapa uchida kundiudza zvekuita, sometimes pfungwa dzangu dzinotiza, ndinokangana kuzonzo ndiri kukupai content guys. Ndinodecide zvoda kuudzai panapa, ndinodecide zvoda kuudzai munhu nyaya dzekuuya netuma dead issues kwenyu kana tuma family issues kwenyu toomba kwenyu kuti uye kuzondiudza zvekuita panapa kana kuti uyozonditonga kuti praise was it written that kumanaka chokwadika vangu vanoshandisana navo pafair anzichi was something that I have learned recently that changed my mindset. So achinja mindset yangu pakuzondizoya kuzimbabwe kanoti pakuzondizoya kuzimu amana pafair ka tsika yenyu yekundiudzira zvinhu zvekuita panapa ngaipere. You can see from the title of the video with eating street foods that kudya dziri panapa idzi, but you come and tell me it's gross. Wambouyireko nyareka. Anyways, uyu munhu akubvunza kuti what's something you have learned recently that changed your mindset pachi. Okay, vanataka kushanda chi murestaurant changa murestaurant mamu nemuzimbabwean manager anga neutsinye mfesu aitaura kuti no salary. Aiti for you to start working you have to write the exam iresa pasika. Ndakabva ndapasiya futi tivana anowana basa pakawash kuboxburg opposite Eastern Mall. Pabasa patitambira 100 rand. I wanna lie. That's what you have learned. Okay, chandakadzidza ndechekuzonzo the people that are living in South Africa, especially let me just say 95% of the people that are living in South Africa, Zimbabweans, those people they are suffering. If there's anyone who can do comment section, tell me in the comment section. Kanapande, alright, let's do this guys. Let me work in the varu job again ndikunyarara because mafika sadataura ya mutumbo masvike. The people that are paid mari akawana job ega vanobhadhira kuma around 3,000 rands 4,000 rands. Kana pana kupikisa come down comment section undudze. The people that stays in Joburg avana mari avanoita. Then varu Cape Town manje, varu Cape Town they get mari better than varu Joburg, but at the end of the month avana mari avanongwana futi. Why? It's expensive to live in Cape Town. Ndochitanga akakwira chinhu chandakanyabvira South African kana already first comment section kana pane munhu anoti anotambira over 8,000 rands mu South Africa uya mu comment section undudzi. Munhu ari kutambira over 8,000 rands. 8,000 rands mariwo I see a young 400 years if not mistaken izo Poshi Piri it's 400 years. Munhu ari kutambira over $400 mu South Africa ngawe mu comment section.
Israel right now. I know there are a lot of people that are watching there in South Washington. Muna not Arutambera over 8,000 in Cape Town right now. Right now. The comment section. Oh, Abana. Oh, Abana. Some white people. We are not talking about white people. Us black people. Zimbabweans. Those white people, they are rich. Yes, they are rich and they are using us. You see, so the reason why I came back is because wow, how much are you earning? Urushanda gupi. Vanhu vari muCape Town nika mari yavanotambira ukabhadhara mari yerent handika gazinera so zvachisadza chana achida kurasa achirava we ukabhadhara rent ukabvisa mari transport hausina mari muhomwe mako as long as you are employed in Cape. Basa rinobhadhara muCape Town ndari vanhu employed ibasa reuber driving. Hanzi I'm getting 11,400 in Joburg. Azvite urushanda basa rei 95% of people that are in South Africa, Zimbabweans, they are suffering. Waterfront, azvite which restaurant? Kana ushanda pai Waterfront borutambira mari yakawanda over 8,000. Utambira amanaka. Don't be given pressure in South Africa. If you are living in South Africa, in Zimbabwe, you are actually making a lot of money, or you are actually living good life than in South Africa. And young salary, wife allowance, I sell. Amana. Chino Zaganzi was 0 and Gumbezi say, Usafoka Spuro of South Africa. Never. Okay, I'm Spuram. That's why that 95% of people that poor restaurant, I can someone put stress poor restaurant. It was in the chief, and this year, what of the poor restaurant? The EPO. And okay, that's why I think understanding is a skill. That's why I said 95% of the people that are in South Africa must not be they are suffering, which means we 5% it depends on what career you are talking about here. The career you put on Zimbabweans, which made Uber driver, nichi waiter, mu Cape Town. They repeat what career about it. They repeat what career about it. Kunze which made Uber driver, nichi Uber driver, she made what I am South Africa. Chorungosiya muno maavenues muona kutana Kempsville kuno tairiswa dzimba dzavarungu andipokokora yotoresa wira yotore guys. Don't usambofapo pressure. Do you know what, guys? There's the other secret that people in South Africa don't tell you. Ukaenda kunana South Africa kunana Cape Town, did you know kuti Cape Town is a tourist attraction place? Andika ndiso chirungu chachere inzvimbo inoiwa netuma Chinese, tuma rich businessmen, tuma imai kuti vauye sei kuzoona Cape Town beach, vauye kuzoona mountains, vauye kuzoona wine farms nene. Handika hanzi kana uchishanda munhu you are suffering. Exactly. So the people that are living in Cape Town or the people that are living abroad, handika zvavanoita ndezvoti they give you pressure. What do I mean they give you pressure? Makomo ya Mutebo Mountain mama. Tunaenda Mahara. Did you know that? Mahara zimba rako kungokwira chete. We don't pay. West Beach. Amana. If you're in Zimbabwe, can you to my views, to my beach, what, everything. Food is cheap there. When I'm a restaurant 100 rand, you'll be full. You see, 200 rand is nothing. Bean, we turn out. But akoma naga. Naya kumana when iPhone 14 Pro Max yangu yavadona wedwe ngendipo kuti akomana tasonya kusa energy. Anyways, akomana iPhone yangu nayo. So sorry guys, it's my iPhone. I'm kidding. So guys, let me wipe my phone or I wipe it after live. So guys, I'm saying my beach is not cheese in Cape Town. People they go there for free. Okay, tapa going for free, then we post on IG. We brag. Mr. Price ukapinda ne100 rand unobuda nezviskipa zvasikana, ubuda nezvinduwe, zvimabra, ubuda nezvimasocks, zvimacrop top, zvimamini. Clothes they are very cheap. Mr. Price. Umbotasa kuti vanhu South Africa akapfeka chinhu Mr. Price ka 1 ka 2 anochipfeka futi here.
zvinhu zvakangodhakwa zvinongo kuBellevue. People that are buying zvinhu kwakasiyana, you see, and then vanozoda kuya vachiflexa kunge they are earning a lot. That's why panapa 95% of the people that are living in South Africa, Zimbabweans, they are suffering. Ganziro nemunhu ari Cape Town ini 95% vanhu ari Cape Town and Ganziro amanaka. Please, if you are in South Africa and you are watching this, it's not too late. Please come back home. If you are watching this in South, it's not too late. Please come back home. Anza usunye pako chokwadi hanzi kune lawyer amana maloya muZimbabwe ari lawyer Cape Town ndiano ndiani gweta ari Cape Town kuloyo gweta ari Cape Town ndiani hanzi chiwaitress chibharisa ndo zvimabasa zvavari kuita zve getting ma 3000 ubva wanzi netumatipi yosvika 4000 5000 apa uri kushandisa 100 transport every day from Cape Town chirengi chacha manheru kuenda kumazvima location inogara mazimba uku kuna na Fulham Delft kuna na Philip kuna ma Brown Farms is 50 rand manheru or 60 rand Maxen taxi 25 rand apa watenga drink rekuya pafe asikunyepa anosanyepere vanhu please avasesa kutambura vasiri kutambura vacho ndevapiko ndo vari kuti uya apa tinzweka vasiri kutambura vacho uya apa tinzweka vasiri kutambura vacho ndo vari guys ininga I don't wanna lie guys in Cape Town kana pane munhu ari kuti muzimba after paying your bills uri kusara nemari unosvika 200 US muhomwe ndibasa even 100 US after wabhadhara rent wabvisa mari yetransport wabvisa zvimari zvemukando ari kusara ne100 US ndiana ndibatei toni ndibatei tinzwe iwe ukaona dzimba dzinogara nehama dzenyu muCape Town unozwa tsitsiwe unonhe Mwari muri kugara munhu yero munhu achibuda imba yekuti kuti naya so anenge akadai so anenge akachingidza mvura kudai so kuti naya vanorara vakadai so vanhu unoziva iwe wakaenda kuzvimageto zviri kuCape Town haumwe mvura iwe namai vangu dai unodzokera kumba kwenyu une nyota unoti handisi kuzomwa mvura kuno kana chikafu unoti ndakaguta chiro chidedera nenzara iwe ukaenda kuDelft kune zvimwe zvimaflats kumfuleni akumanaka and then you ask people why are you suffering, why are you not coming back home? Ukatodzoka zvako kuZimbabwe ukatogara kana kumushoko it's better. People that are living in Chitown they are living 5-star life than ugara Cape Town zvababa chaizvozvo. People vanogara muzvimahoki zvokuti mheni kukanaya so kukanaya mheni nongonhe Mwari wangu vanhu zvavacharwa nemheni ava. You see mabasa vari kushanda muzvimarestaurants iwe mekuti anenge akaisa musoro pasi ukasamutipa unofa nenzara unofa. Vanhu vakurarama matipa vanhu vari kurarama neraka anchiti said hamuna kuzvinzwa hanzi after I pay my rent 4.5 ndorenga 120 years ndorenja 120 years per month. Okay, here's the thing. Okay, waya nenyaya yakanaka yo wabhadhara rende yako 4.5 handitika after wabhadhara rende yako 4.5 watenga grocery 1.5 I'm assuming that you are living alone and I'm assuming kuti kwaurubhadhara ma 4.5 ndekuna na Parklands uko amenguna nani kwaurubhadhara after paying 4.5 wasara ne 120 years. Okay, now tell me, here's the thing. If you kusara ne 120 years, what are you doing in SA? I'm not being offensive or what. I'm just asking a brother to brother or a brother to sister or a sister to what are you doing in SA? Why are you not coming back home? If you have been left with $120, $120 Yaguti and in drive I know better 120 guys there's something that you need to know. You need to be exposed to know this. You see this bag? I don't know if you can see inside. This bag, I think you can see inside, right? Covered up at the car empty. It's money from InDrive. Mono Argubu Zimbabwe Munomuka can 100 US per day. InDrive can get 100 US per day. You see, but the problem with Zimbabwe is when you go abroad, you wanna slay, you wanna act rich. We don't do InDrive. Come back home, man. You can't be suffering in South Africa or 100 years or 50,000 more. The whole month, South Africa, every day. Or what's the moon? I want to go 200. I think I see now. South Africa, South Africa, Western Cape Town. After Mona Tambiran gas go Ramari chet. Pay at you never view once to Utara. Kungo don't go as soon as it's society. Who's about Tambira Pega? Mangwana Mascata, I only walk to Torres.
mangwana namasikati eche haunenge watozva yatoimwe nyaya yatova another story hanzi iwe wakutora kudaro because wakabvako waidi kuzitaura uri kuno usashore vamwe kuwana kunosiya handisi kushora amanaka handisi kushora inini mwari akandowandira nyasha ndakamuinspire wavo ndikaonera kuti okay, if I put my face out there, if I put my poor lifestyle out there, people they're gonna watch no nangu inini. Guys, do you know what inini I ended up quitting basa ndiri ku Cape Town. Ndakasiya basa rese ngata shandira munhu ndakaita Uber, ndakasiya zvese and I realized with no money. So if I can make money per day, if I can work per day, why can't I just go and do that in Zimbabwe? Because Zimbabwe utoparama $50 ja rand. When I'm Cape Town, you're paying 5,000 rands rent. That's $250. If you are in Zimu, you are going to save $200. Wazona. So kutodzoka ku Zimbabwe ipungwadze kutoti mari panali bar I was paying 3,000 kamba kana chigara karu kuti chero wakaita mweya unofenderamo akada ventilation yakakwana wese vanorara netuchemba mbaba kungopinduka unokagubhura kesemba. You see, and then we call that life. We can't call that life. Anza mukupisa naye I want to kutaura chokwadi mana pafair chapter one. They need to reconsider. Don't relax amanaka. After paying all bills, rent, chikafu, zvimukando, zvikwereti, chihure, zvidorodoro, vanhu vari muCape Town munhu anosara sangana $50 mumwe. $50 is 1,000 rand. Ish. Guys, if I tell you the restaurant that I lastly worked in Seapoint, that restaurant is opposite Mojo Market. It's called Q Lindas. I was getting 8,000 rands, right? After 8,000 rands, I was getting my tips. Adika. So said to upindo kuma 9-10,000 roughly there. 10,000 imari. How much is 10,000? Nearly 400-500 rands somewhere there. Andika bati ndikabva kutambira nhasi mangwana kati pezi po 200 rand tokuzoti ndarwa madhira handi kutamba zvimaraundi izvo pana kana raundi uri kutamba hauna ukangobhadhara rendi uchikwere chatanaka chakakumirira raundi hauna raundi achida kutombo uiafforda azviite after grocery you will be left nemari transport. Mari transport futi mwezi unopera ukwereta hanzi vanonyara kudzoka apanacho ndiri kunyara wona ina kunyara ke wona vanhu. Okay, the other thing that I noticed is vanhu vari South Africa, they think they are special. The other thing is they think kuti the people that are in Zimbabwe, they wish to come to South Africa. Cheptanga, they think kuti they are in abroad. Abroad is a very big word for South Africa. I wanna lie. If you are in South, there's still time. Usanyara, we don't care about you. They don't care about you. They are doing their life. They are doing better than you. Just come back home, bruh. Come back home. Pesuka zunza kwa yako padeni. There's nothing. Chinonyadzisa about kudzoka. Ngavasada kunyara. Ngavasanyara. Anzi inabori. Bori komende yakatiza. Chimira azvimire. Anzi musino waiti vari kuchando nditore ikoko kana kuti zvichita kuchando anzi kana anzi musi uno waiti vari kuchando nditorei saka ikoko kana zvichita kuchando unoda kudii. I just explained. Kuchando is a very big word for South Africa. Vari kuchando vacharombotambira mariko. We might be shocked or surprised vari kuchando vachina zvikwanza kwatambirisa kuZimbabwe varombotambira mari. Kuchando is a very big word for ini, but inini unozoti let me tell you something. Inini ndikanzaenda kuchando ndinotoda ini kana kugara South Africa kwacho ndinotoda ndinokwanisa kuafforda. But we are talking about savings here, right? Because inini basa rangu inini I'm instantly employed. Ndozo ndakataura amene ndicho chirungu chacho. I got a lifetime contract employment. YouTube aingonzi yangu varo monetization unengwatoposta kana poni andika. Okay, so inini ndorongonda kunogara kumusha andimbofa ndasiko basa ndinorana kupi. Saka inini chero kanzi pakatona mara totoudza ku UK kan ndinotoenda because kutoenda ku UK yako kuitora content. That's part of my work. But you can't finance your own munhu asuita content. You see, ini chero kutodzokera South Africa ndakatokudza kudzokera South Africa ndini chatoona content. But zvandinokudzidzisa izvo zvandingakwanise kuita ndokwanisa tongomuka ndakadzokereko South Africa wachimangwana anzicho but iwewe imbomira
iwo saka akauya kuzimu wakauya kuzimu da aitei timbozama zvokuda vadzo. Okay, there's InDrive in Zimbabwe. There's InDrive in Zimbabwe. There's InDrive. Yes, InDrive. Basa ramuri kuita ku South Africa risimo muZimbabwe nderipi? People, they are busy throwing shit kunyika yedu. People, they are busy dissing Zimbabwe. They are busy talking shit. Yikaoma nikakasha wakamboenda basa. Wakamboenda kumbari unotengesa matapitapi mabhatatisi akasatengwa. Wakambobira nemafriziti parodi apa akasatengwa. Wakamboenda muna Simon Mazorodze mune mahambu munoita congestion ukatengesa mvura kana airtime takasatenga. Don't complain. Hazvisi kuita. Zviite muZimbabwe. Idzi yatiomesera. One. Hauna kana chikoro chaunacho. You are expecting kuti unopfeka suit uko. Unoba onenyi. Unoba sewo usina kudzidza. Unoba zvinobatisa. You see? So, chauri kuita South Africa. Iwe, Zimbabweans, they are working in farms. You know, it's so sad. If you go to Stellenbosch farms, Cape Town, go. 99% of the workers, they are Zimbabweans. Vari kunhonga mastrawberry we. Iwe, dzoko zvite pachivu kana pamushandira pamwa. Hololo. Pano pari kubhira. Vari kuchando vari kutambura. Vari kuchando vatori wese. Vari kuchando kazonzoka pavanhu zvavo. Amana. Inangwa, I'm the leader of the youth. Speak of the truth. Zvakwauri kufuka kana kugocha. And the bro, Zim life is expensive. In SA, if you rent a full house, don't want to 5,000. But in Zim, you can't rent a nice house. Bro, what do you mean you can't rent a nice house? Do you know how much I'm paying? Do you know how much I pay rent? You're talking about 250. 250 is a full house in Zimbabwe, bruh. What do you mean? It's not all about a nice house. It's about how you make your house a nice house. You see, bruh, I'm paying less than $150 for Garasha. What do you mean you can't get a nice house at 250? Hey, what do you mean? What do you mean? In SA, and the bro, life in SA is expensive. In SA, you rent a full house. Bro, full house, 5,000 in SA. What the fuck? Full house, Andisanda kambozviona zvakadaro nditonzwa newe. Full house is a one room, bra. Inowanza kukwana one room yacho. If we one room iri kuBellevue uko. Aitokwani. Papa begara natanaka pepa mutaura. Aitokwani mari yoyo kutore yoyo. Aitokwani mugardens meme 5,000 aitokwani. Ani mdara InDrive yawandirwa. It's no longer paying. Problem is nenge ukubhayiza pachinhu one chinonzi standard of living. Kuzim stuff are expensive, data and all. Anzi your house ka one room, bra. Amana. I just wish they Ingrinambo the option to punch your faces by Ingrinambo. Bra, let me reply you. InDrive yawandirwa. You talking about good InDrive yawandirwa. But this is 1/3 something in Begum. Yashadu wana as is. Irimunomu. Imari yashandwa nhasi pa InDrive uri takawandirwa iyoyo yawandirwa naniko wakamboita InDrive iwe unoita InDrive unotoro yawandirwa nandikukuudza ndiri paground ndiri kuita InDrive yacho inini. Guys, I made a video yesterday. I showed a video zvikuradze how much we make on InDrive, a day in the life of an InDrive driver. I showed it all. I'm gonna show you everything, guys. Make sure you're gonna check the vlog. I think I will drop it tomorrow. I was lazy, but now I'm talking early. Did ever edit that video and show you how much those drivers. Problem munosora ma InDrive drivers. Those people, they can pay you your monthly salary for you. I don't wanna lie. InDrive I want you one naniko. Nani. And the standard of living. What do you mean? Standards of living? What standards of living are you talking about here? Did you watch my vlogs? Did you notice that the way I go out, to put 3/4 of South Africa, but I'm in Zim. How am I affording? What standards of life are we talking about? My standards of life are also the one the happy Zimbabwe munomo. South Africa what standards of life are you talking about? And Zim stuff. What stuff are expensive in Zim? What stuff? If you check my vlogs, the time I got to go about South Africa, I made a video on okay, comparing prices with ShopRite. What do you mean? Which things are expensive? Zimbabwe. Ground, in the background, I was in SA last year, but 1 year, and I'm in Zim right now, and I know what is happening in both sides, both SA and Zim. But you are assuming. Stop assumptions. Your house, mdara, ka one room, bruh. Do I need to rent a full house?
Bra, do you even know kuti do problem na maZimbabwe zika munoda kurenda mazi4 house amusika afford. Bra, unoda iba hombe unoswera mbochitei. That's why we are poor Zimbabweans. Bra, kamba kangu ka one room, kara one nice room. Right? Ka one nice room, katori boko kari kwakari. Ka one nice room kani property worth about 1,000. Kari kwakari koko. I don't need a full house. Andiende kumba ndorare kumba. Mubuti no famba negumbezi rangu mandi. If you even ask Tanaka wando famba naye Tanaka wande famba naye. Aka ndo famba ne blanket mugumbezi mbutu. Ndorara mota ndrare mumbaini. I don't need to rent a full apartment. For what? For kumba kwanga one room kaunti takana weekend sisongvira ndakusvika. You see? Anziwo kutaura zvina facts. Which facts are you talking about? Which facts are you talking about? I think people forget kuti kunzoko people will be judging two jobs. Two jobs are not kuti vanoshanda basa one. In Zimbabwe unenge une madhiri plus basa, so ndoba zvinosiyana. I think people forget kuti kunzoko people will be juggling two jobs, not kuti vanoshanda basa one. In Zimu unenge une madhiri plus ina hangu asiyazonzwisisa. But if you are saying kunze kuri kuitira, just say it. Business rese warawandiro asidzo. Thank you. Vanhu vanga vanotengesa airtime. A lot of people vanotengesa airtime, a lot of people vane mashops gense phone yangu bachaja. Hai, super rotombodzima. Kana mamuchiti chadzima munonyepa imo. Kana muchiti kudzima munonyepa, yakadzima yo go live here. Ndinoenda live panapa. Hai dzime. I'll come live here. Kana muchiti iri kudzima muri kunyeperana. Haisi kuzodzima. Ndikatoibata. Anzishi. Business is rawandirwa, bra. How many people have cars? How many people have makombi? How many people have my shops? It's not all about kuandroko business. It's all about how you're gonna do your business. It's all about how you're gonna manage your business. It's all about how you're gonna be the game. Pani business na muni. Anu kutuzoro business ro wanga watu no business rine ngasingeni. Anzi. Asi munhu wese ane mota. Baba, tesa tingadi in drive. Relax your life. Ungo ngwava iwo muka one room woti ukurarama lack of exposure askana, bra. I didn't want to say this, but let me say it. Iwewe ni muri yako ndinokutambirisa mese from my money from YouTube only. Don't underrate uhambo neswe vanhu. Adita zora nambo pandakuradza mafigures angu pano. Sambo for one judge fungo pangu ndotambura. Antambure. Asi munesa nemota inansi kurenda mota. I'm renting one this one. Ndeyangu ere. Didn't I tell you all vlog kuti I'm renting this car? Saka kana sina mota chikutadza kunorenda mota yacho kuisa in drive chiko. He? You're speaking nonsense, you're speaking rubbish. Ndimo anokomenda zvekupenge. Yeti ya suffering muri kutambura muri kushanda zvimamita ku Cape Town ukoti anzi ma face. Lack of exposure. What exposure are you talking about? We are telling who exposure. Standards of life are and happy or unorarama singararamiyo. Ndikamuko mangwana I want to have lunch ku South Africa ndokomuka ndakabhuka flight ndoende ikoko. What standards of life are you talking about? You will my standards of life in SA. What? It's also we are in Zimbabwe, but at the same time we're still going to SA go chill for a weekend. So it's okay, but then what are you talking about? Problem. I'm kushanda here and in motor one, but I'm using a car. What's up? Get motor on Facebook up on. I'm looking for a car to end ukashaya. Wamboti bate conversation praise do wanna say motor takataza kubatsira. Wamboita research here. Akuzoti vanhu sema in drive drivers ku Cape Town kokoma motor zikushanga na maubande zawo. It's not their cars, they are renting also. So akuza kuti mama shops ane vanhu mtown ndavo avasumarenda. And then you blabbering nonsense. Who told you need to buy your own car to do in drive? Who told you so? And if you're a family, you need a full house. So safendere vanhu. Family yacho nongochiitireko. Wemberere family yacho sina mari. Unongochiitireko family yacho vanhu mapepa anongopiwa kweso nokokwanisa kungopeka. Unombaireko family yacho. Yes, that's why masiba achizotambura because sometimes you make nyarari. Anzi ndina hama dzangu dziri kutambura zvokushaya mari. Iwe atoiwane kudzoka South Africa. It's very expensive to come back in Zimbabwe from SA. It's very expensive. You need a bus arona mari kwa 2.2 to 3,000 etamuka kochi zero. You need mari ye bus. After all, passport chako chakaova here. It needs almost nearly 5,000 rands. Avai one never boss after paying bills. Avatobosare nemari yo avakwanze kudzoka. If I think we need to do GoFund for them boss. Avate one mari kutodzokesa yoyo avai afford. Anza avadi kuudzwa president. Andotovaudza asinovaudza. Naso vanoparwa ndikenda vaudza. Ndovaudza chete. Ndovaudza. Sorry president ndakatotsamwa. And do you expect a girl
to do what you are doing. Zvekungwavha sometimes zvinotsikira vasikana for guys. But Shamari, do you know kuti ndizoita in drive? I was inspired by a girl. Go and check out her page. Anonzi Lina. If you want, I will tag your channel per video but not save after live. Anonzi Lina. She's doing in drive and she's doing very good in Zim. I think she's renting a car also around the she's doing in drive, and I was talking to her this morning with Shamar. Manager says, can do in drive. I got to thank her in drive. And the funny fact is, she relocated from Dubai. Dubai, all the way from Dubai. In drive in Zimbabwe. She's a YouTuber. I think she's watching. Lina, if you are watching, please comment in the comment section. She's a girl, but she's doing in drive. But you're saying you can, that can't be an excuse. How many women are road driver magonyets? Njaramu is a truck driver. Tuona vakadzi vakawanda achiri zvondongora, achiri svanyanga zigonyeti. That can, you know, munoiti magender equality is what? Makuda zoti uono tiri varume vakutsvaga mari. He? Vakutsvaga mari vanozita magender magender negreen. Aikazve. Hanzi vakadzi tikutoita in drive. Oh, uyu mumwe wakomendo. Vakadzi tikutoita in drive. Mufunge. Iwe. Bamwe three quarters vakadzi ndovatori vakadzi muZimbabwe. They are doing in drive. What's hard about taking someone from point A to point B? What's hard? Ndarekwesendera ubva pakona kabhana, ndorobva pana ngwame kuenda pana kona mulundukwa. What's hard kungwesa mota yako mudrive, ungotsika mabreki ako ndidonedza ipapo nekudzoka wotsvaka mumwe munhu. What's hard? What's hard? Hanzi life yako can tell hauna kana mota, saka zvekuti tambirisa unozvanepi, unotogara mukatamwe asikana bra. Bra. Dzungu rako iri ndiremu asingatiziye. Wambozvibvunza mota dzangu dziri kupi ere dzare drive Cape Town? Wambozvibvunza here? Akudza ndikurenda mota china ndina ndiani? Akudza kuti andina mota ndiani? Akudza enda wakapaparika, unozvinyadzisa sometimes tangomudzokera back munhu uona mama videos. Ukunzwa? Dzikama kula down. Ndimana ari kutambura ruma hoki utembisa ku Cape Town umurudza sina basa. Gara pasi. And how do you know that songs don't have copyright? Papa pisa. Papa pisa because if you use someone's singer, anokwanisa ngokustrike. So what I do is if you want to check song and copyright, you upload, you screen record it, anika or ku download whatever you can do to take it, and then you post a video riba previous rova writer checking rokutasa ma copyrights kana writer $sign green, which means that a copyright, and then you delete ka post kaka and then you edit it. And the never vanoti you need your own cars etc vanotara kunge zvimwe zvinhu mazim people they have cars that they own kunzoko people rent but ofunga ndedzavo zviri pa labor zviri kungoganzwa nazvo. Hanzichi and never vanoti you need to own cars etc vanotaura kunge zvimwe zvinhu muzim people have cars that they own kunze people rent but ofunga ndedzavo zviri pa labor zviri kuganzwa nazvo. Shamari, muZimbabwe muno a lot of people. So for muZimbabwe muno mpaka in driver ne South driver in driver ngwango ne mota. Atorina mota vanhu vari muZimbabwe muno. They rent cars. Same as SA kwashoneko. The drivers they are paying 2.5 monthly. They are renting weekly. They are renting cars also. So vanhu vari kupa excuse kuti I can't do in drive because andina mota. Tsvaga mota yekurenda maniwo. They are car owners. Vanhu vesa driver makombi ndavo. Zvima benzi zvese kuti driver makombi kuti kata maroad mukuti makombi achina ndawe. God given. Iwe there are people that were born kuti vangovhura businesses like kutenga mota in drive, kutenga taxis, kutenga anonzi makombis. Umoisa driver nenge wo kutaura kuti you can't own akomanaka. Anyways guys, I love you so much. I was eating sadza panapa. Hanzi arikuda mota kuisa in drive ngandibate. Oh, malink ari pachena. Varuda mota in drive ndibate comment section. Ndono just ngorara uchingotaura akomanaka. Anyways, thank you for watching. Meta bas. Ndawana mari rent. Hana net. Gen bongwirira. Aiwa isamfaro. Amen. Hallelujah. Muri kwero. Mama kunyara mabatikane. Muri kubatikane. Anziko ka 200 kanaka. Iwoka gento ku block yo. Gento ku block yo garambuya wako. Reporter uchapa kuona anything from me. Une negativity zinabasa. Sorry nyanda tuke vanataura zinabasa but ndamblock. Waendewe. Unwanted.
pornography, scam, everything ndakuisa ubva wakwachura kana paYouTube pachona. Report yes, speech and graphic violence. Hauchakwanise kuona manje. Okay. Oh, okay. It's okay, nani mbori pa live nevanhu vangu ava. Mire ndikupei. Mire ndingodhudhudza dhinga chacho ndikupei. Maita basa. Maita basa. Right. Ndauya pana mnadzoka. Muri kwere, ita haleluya tinzwa kuti muri kwere. Ita kuti haleluya. Kana muri kweta kuti haleluya, haleluya. Amen, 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 amen. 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 Hanzi kana business rawandirwa rega tiwande tese tirimo. That's the spirit. Wanda urimo. Kwete kuti hanzi rawandirwa usina chauri kuita. So ukana rawandirwa uda kuzoitei. Pane business nakuwandirwa. Every business rakawandirwa. Munhu chese chiri kuitwa. But kana achazowandirwa munhu ada kuzoitei. Oramba urega kuti business hanzi rakawandirwa. Handika. Ndepi madi. Hallelujah, muriko. Aiwa, amen, tiriko. Anyways, guys, if you want more lives, and ndikada kuita content yawaita iya, how do you download my pics and videos kuchida kuita react to content yani marisk manje pakuti pane material negotiate araupa ku YouTube ekurova ma copyrights iri pa risk pakuti inotyisa. It's not content. A lot of people that are doing blogging vari kusiya because it's content. It's content vari kusiya vanhu vakadaro maiziya. So but if you want to do it, you just use InShot. You use InShot. Unoona kubata bori bori rangu nakunikirina and this comment unoona kavalira. Okay, unoona kubata bori rangu nakubatsira avana kubatsa hanzi haleluya. Mufaro kwamuri totendwa nembiri yababa kuva pane rino zuva, izuva rechitatu, zuva rinenge ndichitsura vana vari Joni kuti vadzoke mune nyika yeZimbabwe. Isai mufaro kwamuri. Haleluya. And okay, just do lifestyle content. Lifestyle content is so cool. You won't run out of content. Chiro kanodhota unongoradza vanhu kuenda toilet. Chiro kaenda kwawaenda unongoradza vanhu. Manje blogging unongochimira kuti vana praise vazonzi aita girlfriends wakunobloga. Mazone praise aita musikana. Taita ava kaimba yake. Mazone taita ava kaimba yake. Look for something. Anzi amen. Muri kwereko. Isemfaro. Anyways, guys, hanzi imwe live mangwana hanzi musazvitye ndinokuitirai as long as I am free. You see, right now I was working, right? I was busy ndichidya ndaidongodya 2 minutes then ndadzokera kubasa, but you ended up you people delaying me, but matoseva time yangu boys. Traffic yachona iri paningirini apa pakai yakawandisa. Anyways, tambotandara mana tapa 53 ketongosvika pa 1 hour. Tambotandara mana mabusiness amungakwanise kuita paZimbabwe ka mungaiteko paZimbabwe InDrive sona kufamba zviri nani. InDrive inanga mepese nokuti ndinoda kuzama zvese ini handidi kungochema kungoti zvakaoma ndinoda kuzama zvese. Kana zvakaramba ndinongodzokerawo unotambura nevamwe South Africa sinzi vamwe vari koko vari ngotamburawo ndinongodzokerawo. But my point of the day hanzi naipraise kune mahotspots here aunoti anofire InDrive oro zvinongoenderana as long as hanzi oro zviri kungoita as you drop of fun. Aiwa, InDrive inongorira kwauri koko mutown obvious. If you go muCBD obvious kaona kwanangu achirequestawo, but nenyaya traffic haifambi zvongotipenda netiming yako kuti yakamira sei. You can't guess kuti vanhu vari kupika because it's not like InDrive unoenda kunzvimbo 1. Why is it? It's not like unoenda panzvimbo 1. You can't go panzvimbo 1. You see, so yeah. Anyways, guys, more content to come. Please tell me down in the comment section kuti ndoita content ipi. Amen. Yes. Mfaro kwa muri koko. Mfaro kwa muri. Totindwa nembiri ababa. Yekwa baba Johan. Awateza mchinji kwa mtatu. Ama ndikufanya apana ndo ndivete kumaso kwa wele msection. Remazi baba mfunge baba. Kutosuwa kwenda kuchecha chako. Apana ndo ndivete kumaso kwa wele timbono ona kuti zviriku chinopera sei Steve kubi stenda kupi. Because ndatosuwa masowe baba mfunge. Anyways, amanaka ndinokutenda yasingaiti ndikuona kwa maita.
Anzi chimboradza Harare nightlife. Umboradzwa Harare? Okay. Let's groove. Let's fire. Ngendinopaka kubhekasini yekuna yemuna Samorome. Anzi unotaura chokwadi chemahara. Chokwadi chemahara. Anzi tokupa invite asi unoya wagerwa musoro. Ipapo manje. Bakuvasowa kunzi vanhu gerwa musoro but. Zvakabva kupi izvozvo? Shuwa brain dzangu dzorowa nedirect sunlight. Ndinozofungere. Musoro wangu unenge wagerwa kati yedola ndiwanakazokwanisa kufungisa mabusiness ideas. Agerwa zuda. That's why tichizotambura maZimbabweans. Musoro unenge wagerwa kati yedola ukazokwanisa kufungira komana hauzokwanisa kufunga zvinhu zvese. Mari mukati. Uye munhu ngabvise kazvijara mwanda rake onu rako. Shamari waranorabere skenge yako apa ndakurivhesa. Apa papo nakawaridza sei. Zimene skenge rake apa. Uchatsikwa zidumbiro. Papo. Ngobata zikoti ngorumwa zvisizvino. Tosimbe $50. Mana munhu ukamuna akabata koti so unofunga pamwe akabata mhino zvaakabata kana ari kumwawo unonzi communion water kana holy water. Unofunga kuti mhino zvimwe zvinhu zviri kumwiwa munhu atenga ari kumwa mweya mutsvene akabata zvimabreak rebels zvinoita $50 zvinenge zvichinhuhwa kunga mhino. Ibhoko unotsikwa iwe. Sabanaka. If you want more of this, you always tell me, let me show you the street life. Munom, dabadza lights here. Okay. So now we are living in Zindoga. Yes, praise. We say, ndokufara ontara idi wako. Thank you so much. Ndokufara unoona idi. So now amanzi akwenda panonzi pachiyafu. Pabhekasini tiri padhuze pamagaya. Giya ravharwa nenhingirikini. Ravharwa nechimeti. Gesweredze chimeti kuno. Samanaka. Tiri kubhuwa kudrive. Ukaona murume andriva oto mugay. Charutsvaga kundowana mota manyowa. Oto that's gay shit. Ouch. Anyways, we out here. Takwenda kunopaka kuna Samoro. Guys, ndiri pabasa baba mukuona chikuvara idzo desuka. Nandiri pabasa and I was eating sadza nakofunga it's just gonna be 2 minutes. Kwatosvika pakutosviba. Ndinemi ndatanga live ino kwakachena muchitondiona zvakanaka. But now one maroads unotenga uri kufambira madhunduru kuno unotenga uri kufambira mumunda arege vanhu vazochirambo chirika chino mani. Unouyawo sei kuZimbabwe kwachinondi maroads zvakadai so mana. Riga vanhu vazoramba kudzoka kuZimbabwe kwachino futi. Pamwe pachina ndavablame. Guys, mira ndikuratidza pano catches get dzimwe lights so that ndione kuti ndabata kamera. Guys, muroad ino iko. Kana zvaramba uyawo paZimbabwe panapa utengeso zvikuita manza dzenyu dzinokeshesera apa. Ndibate kamera ndikuratidze. Ipapa. Unoona kuti amusikana wako ari patouch line papa. Ipapa up. Wait makadaro. One way araba boy. Push. Apa kagara pasi muta. Au. Maona. Nendo ndokwanisa kwazumira. Malights angu anyasoone man. Saka vanoitana navanhu muzvimakombi imomo. Vanotenga vesa vanotopinda muzvimakombi mugaraji imomo pasi ndoga panaka. Imomo muno mugarodi kanaka. Ndoma vanotengesa. Sometimes azvizoitwa zvimwe zvacho ndakumana. Rega vanhu varambe kudzoka. Rega varambe kudzoka. Zamana. Yawa tatandara umana. Tatandara inini ndakwenda pa parking ndikwana kuenda kuna network yangu imshoti inonetsa kuno kwanda kuenda kuno. So if you want more lives mangwana ndinokupai ma lives ndinokutsurai nekukudza chokwadi chamahara, chokwadi chinozvimbira, chokwadi chinorwadza, anenge akecha umwe achitikomborera. After all kana wakecha hande zvako newa nekumba kwenyu nandichikesadza kumba kwenyu kai apa ndo pazindoga. You see, and then apa takutora rute kwenda kutown. You see, takatoenda so yeah, kana ndizvo zvawo mana. Akechawo abatsirikawo
zvakwauri kufuga kana kukomba churu so uchazoita neinformation arachikupa nhasa zvakwauri munhu ari kuspeed apa ndira kutena apapa maiziya mana anyways tikuenda apapa vana wezonditengerawo bhekasini ndiripo panapa kamera yangu iri tenge zipi yanzi hwa kamera yangu itonge zipi yanzi anyways guys tasvika pa 1 hour pana shida ndakuchoendera level rangu panapa ndopandiri panapa vada kundirova vaiwe panapa ndopandiri panapa vane zvitema nini vaiwe panapa ndopandiri kuwanika nhasi maiziya ipo pano apa. Anyways guys, thank you for watching the live and watching the video to the end. Don't forget to like, to comment, to share, and to subscribe to my YouTube channel. I love you so much guys. Road to 11,000. A vlog coming tomorrow explaining about InDrive and stuff. You understand? I love you so much.